where's the money? We say there's a lot of money in Zimbabwe. Where is it being banked? Where is it? They are putting it in those banks in Emirates. Then they will tell you somebody is a special advisor there. They've already given him a diplomatic passport, meaning that whatever he's carrying, you are not going to search it. So he is getting your money in suitcases, going with it to No, Emirates. no. Akaziva kuti Are you guys mari for yake real? iri kuchengetwa kupi? Arikuda Are you kubvunza kuti for mari real? yake iri Munongotaura kuchengetwa kupi? zvekungotaura No, no, mango no, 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 no. You can even research with Chivayo to say why is he allowed to park his private plane where he parks it is that area for VIP. Is Chivayo a VIP? iwe une mari yekutenga ndege iri uda kuti semudai No, you see where they are now. You see where they are. They are kana now vip asking. iwe ungawane mari yekutenga ndege uda Yeah, kuipaka you see kupi where they are. We are talking of somebody being a VIP or not. But kana now you are izvo he is asking. a vip iwe une mari yekutenga No, ndege no, no. He's not. He's not. why do you mean he's not a He's not. vip une mari yekutenga ndege iri No, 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 no. Before we answer that, let's just classify him. To une see, mari yekutenga is he a ndege VIP or not? he's got money. No, no, no. Having money and being a VIP is not the same. Money buys his status. He's a VIP. No, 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 no. You can't buy the money with status. We can, God, we can bless have a me. diplomat. Yeah, Oh, we have a diplomat before from another country who was in Zimbabwe, not being paid. all right. Yeah, just asking, but he was too treated as a VIP because he has that status. Yeah. Until they have that classification where they have VIP and VVIP, making it a bit longer. He's a VIP. Iwe ukatongokuona munhu ari kufamba first class akomana atori VIP. musaite maarguments nyamashisha havasi kunzwa zvakanaka. Tazvinzwa. Tostopa Munhu anototenga first class ticket haatopindi nepaunopinda napo iweyo. Munopinda pamwe chete kati iye ndandanga kutopinda wakagara. I have stopped, but I was just highlighting to say why are those people who are not even VIPs being awarded that treatment, and why some people who doesn't deserve the status of having a diplomatic passport, having diplomatic passports. Full stop. Thank you. Yeah, ndandakateerera hangu ndiri kumateresisi zvangu zvonipa nditaure. Chiri kuitika muZimbabwe, we have always been a country of weak institutions. Zvangofanana nemota ina mabhireki asingabati zviri right, one day unoita accident. Zvese zviri kuitika izvi zvokuti uyu haada kuita chigaro anongonotaura zvaada. Mitemo yacho iripo namainstitutions aripo, they are not biting. Haatombo zvese zviri kuitika kana president haana anokwanisa kumuudza kuti sit down and shut up. Kubvira kumilitary kukada kuenda kuanti-corruption chaiko, corruption inototanga ikoko. Nepotism yakazara kuti pfa everywhere. Ndikuzoti kana ukanzi munin'ina wako ndiye ari kuda kusungwa ari kunonhanikira, handi unototanga kutoplota nemunin'ina wako kuti aiwa vakuuya kwandiri. Because nepotism, everything. My institutions edu are rotten. We need to build working institutions. Yokuti kana ikanzi ikoti inomirira zvekoti, kukanzi kwaitwa ma-elections, panofanira kuva neinstitution inoita safeguard ma-elections. Kana nyaya dzokuti kunoitwa ma-elections hayafaniri kana kuanaunswa an interested part. Panongofanira kuva nezuva rokuti after term yapera kudai 2 weeks tichisvika Tuesday kana kuti next Saturday yekuti term yapera yamaparliamentarians neyapresident kongoendwa kuma-elections. Haafaniri kuita zvokuti kwanzi mirirai kuti umwe munhu anaunswe nekuti ndipresident. Aiwa, mitemo yedu yagara yakaboora. Ndio chinhu chokutanga. Nyange ukada kuenda kunana VID kupi corruption. Nenyaya yekuti mitemo yedu ma-institutions edu haasi kushanda. Ukada kuenda nyange kuma-universities. Signoro, ma-institutions anoshanda, mitemo iripo. Asi ZANU-PF iri above mitemo iyo, saka ngative ine solution yekuti mitemo iripo, the law is there, the constitution is there, but they have their own conference
voita conference inobhinda pati yavo voiisa kunational. Saka mitemo iripo, mainstitutions aripo, asi tine vanhu vari compliant vasingadi. Iko kusava nani compliant ikoko ndo kusatoshanda kwemitemo, nokuti munhu akasava nani compliant momufigira. Saka mitemo yedu haitomboshandi, yagara yakaitwa munhu kana kanzi atadza hazvinei kuti kunin'ina wangu kana ndisekuru vangu anotosungwa. Kana kukanzi munhu afoira chitambi hazvinei kuti adii anotonyimwa chitambi chacho. Zvonoona kuti vamwe hamboendi kana VID unowana atova nechitambi. Institution isingachishandi zvainofanira kushanda. Aiwa, vanhu vasiri kuenforce. There's a difference between corruption and institutions. Tinazo zvese, but varipo veZANU-PF havadi, ndosaka tichiti vambobva vasiyei mana sinyoro. Muri kutaura zvinhu zvine musoro, munoda kuti ma-institutions arespectwe, munoda kuti mitemo irespect. The thing chinotangira kumilitary, choenda kupolisi, choenda kuCIO, hadzisi kuita mabasa adzo. Ivo vanhu ndo vasiri kutomboita mabasa avo zvachose. Nokuti munyika chaimo, kana mupi unga kunana America, ukawanikwa une mari wasingakwanisi kuexplaina unotorerwa kuti yabva kupi. But unoona kuti mumwe munhu anongoti enda unotora mota. Umwe munhu anokwanisa kutongotanga kutofamba nemari kana milioni muhomwe. Uchienda kubhenki iwe uchida unotora mari utori kana $40. Pane limit. Pane limit inotorwa ino withdraw without clearance. Asi umwe munhu anenge achifamba nebhegi achidisplaya. Izvozvo hazvifaniri kutomboitika. Kana mitemo iripo inonzi iripo, inofanira kutosunga vanhu vakadaro. Welcome to Zim One, a platform where every voice matters and every idea counts. This is a space dedicated to nation building, shaped by the thoughts, hopes, and lived experiences of the people of Zimbabwe. From the streets to the classrooms, from farms to factories, from elders to the youth, we bring together brilliant points from different gatherings of citizens across our nation. These are conversations rooted in reality, driven by patriotism, and guided by the belief that Zimbabwe's future is built by its people. Here, we listen, we reflect, and we share ideas that inspire unity, progress, and sustainable development. This channel is not about politics alone. It is about solutions. Not about division, but about collective responsibility. Join us as Zimbabweans from all walks of life contribute insights that strengthen our communities, uplift our nation, and shape the Zimbabwe we all want to see. This is our voice. This is our vision. This is nation building together.